inotenda Makandi chengeta kufandiri pwere Ndisinga sive murimo Murimo mumasango Patsi muva ngundi notenda Makandi chengeta Makandi kose guruchiwa Aiwa ndoti kwazive kwazive Aiwa ndipo mkuru wangu Satina seguruchiwa ndoda kukubvunza kuti muri muno mu South Africa kana kuti muri muno munyika yemazuru randi kusvika nguva yakareba sei? Ah, ndiri muno kwechinguva chidiki. Asi ndichamboti chove zvangu. Ndiri muno asi ndodzokera zvangu dzimbawo. Aiwa. Ndipo. Tinoda kuziva kuti pane vana vakawanda vanokuteverai. Zvamuri muno mu South Africa, zvamuri muno mazuru randi. Ndira kuziva kuti vanokuwanai sei kana kuti vanokubatai sei. Aiwa vanonditsvaga vese vanotora namba dziri pasi dziri pasi dzatakanyora pasi. Votitsvaga ipapo ndenge ndiripo pane zvese zvavanoda kunyai mhanzi zvese ndinenge ndiripo. Aiwa. Tinozvinzwisisa. Kozoita futi nyaya yekolabo. Muripo here kana kuti munoda here kuti mushandidzane nemamwe maartists? Seni ndinenge ndiri muimbi ndinenge ndichida kuti ndikwanisewo kuimbidzana kana kufambidzana nemi munhau dzemimhanzi idzi. Aiwa, hapana chakaipa. Imi mukataura neni tikangowirirana chete, tongoita chinhu chimwe chete sevanhu rutekedza repasi chigare. Aiwa, katinongoita kapamwe chete. Aiwa. Zvinonzwikwa. Sezvamuri kunzwa vateereri, tina sekuru Bonga, tina sekuru Uchiwa. Namba kana muchida kuvafonera kana muchida kuvabata munovabata panhamba dziri pazasapa munzwe kana kuti mutaurirane muzive kuti munofambidzana kana kuti munotaura sei tatenda aiwa ndiri pwere ndisinga sive murimo murimo mumasango suva richibuda ndinoritekedza nari renyu iri Chinyura, dinori tegaitzana, renyu iripa